Jacob anotaka gara pamusha. Genesis chapter number 30 verse number 27. Laban unoshika kuna Jacob otiterera unzwi ndina sekuru vandabva kunoona vandizivisa kuti ropafadzo riri pamusha pano riri kuitika nekuda kwako. Chakasumudza Labani kubva pamba achinoona ng'anga, wakanga waona kuwedzera kwemombe. Andisati ndamboona zvakadaro kuti munhu anoenda kung'anga achinobvunza kuti sei bhizinesi rangu riri kufamba. Chakakatyamadza Labani ndechekuti ndinozviziva kuti mombe dzangu dzinobereka, but level yekubereka kwemombe pane zviri kuitika pano. Ndopaanoudza Jacob oti ndakaziva kuti kuuya kwawakaita pano wakaunza ropafadzo. Jacob achifamba haana kuzviziva kuti pane chaakatakudzwa nababa vake, because achibva pamusha achitiza, bhuku inoti wakanga aropafadzwa nababa vake. Zoreva kuti pane chaiteera pamusoro paJakobo. Nyangwe akasvika pamusha unonzi une urombo hunonhuhwa, pane chaiteera pamusoro pake. Chaiteera pamusoro pake ndochaidzinga poverty. Ane mhepo yaakanga akatakura, iyoyo ndoyaimumiririra kwese kwaenda. Zvino tauya pahoshipi session ino. Paunopedza kuteerera session ino, ingawatakura mhepo pamusoro pako. Paunopedza kuteerera delivery ino, ingawatakura mhepo kubasa kwako. Mhepo yaJehovha ngaiende mberi kwako iwe uchiteera. Bhuku yangu inoti areka yaJehovha mberi kwedu, isu tichiteerera. Iyo kana yaenda tinokunda. This is the reason why we are here. Enos avela emena kimas enamai. Kunemepo inoperekeza. Yes, Lord. Kunemepo inofamba newe. Takura mepo yesimba, takura mepo endenga. Usafambe uriwe kaiwe. Kunemepo inoperekeza. Kunemepo inofamba newe. Takura mepo yesimba, takura mepo enyasha. Usafambe uriwe kaya. Amasovela kombreta paena. Kunemepo inoperekeza. Pane mepo inotakura. Kunemepo inofamba newe. Kunemepo inofamba newe. Takura mepo yesimba, naiwe itakura. takura mepo enyasha. Iyo mepo enyasha. Usafambe uriwe kaya. Kama sovela kombreta. Kunemepo inoperekeza. Pane mepo inoperekeza. Kunemepo inofamba newe. Inofamba newe. Takura mepo edenga. Takura mepo. Takura mepo yesimba. Mepo enyasha. Usafambe uriwe kayewe. Abela rosa vive emano sovela. Inopereke. Abela rosa neme embrato savela. Kunemepo Abina sovela. inofamba newe. Kunemepo. Takura mepo yesimba. Takura mepo. Takura mepo enyasha. Usafambe oriwe kayewe. Pauno crossa border kunohoda
Mwari ngaakutakudze mhepo paunopinda muZambia kunotora mapero. Mwari ngaaise mhepo mberi kwako paunavhura shopu yako Copacabana. Mwari ngaaise mhepo inofamba newe paunaronga musika wemadomasi. Mwari wenyasa ngaaise mhepo inofamba newe paunavhura shopu yeBoots. Mwari ngaaise mhepo inofamba newe. Kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo enyasha. Takura mhepo esimba. Usafambe uriweka ewe. You know what it is? Munhu ukatengesa usina mhepo yemwari unoita seunotengesa nyoka. Unovhura pabusiness rinopera wiki rese usina kana kuita simu. Why? Because hapana chiri kukupeka. I want you to understand this. Hapana chinotonza makastoma pabusiness rako. Vanhu havatengese vega, pane chinovabetsera kutengesa. Notanga kuona kuti vana verima vanotanga vaenda kung'anga kuti varopafadzwe nemhepo yekwavo. Iwe semuKristu usati wabuda mumba kunotengesa, ita Mwari ndipewo mhepo yenyasha. Usati wapinda mtauni kunovhura shopu yako, ita Mwari ndipewo mhepo yenyasha, mhepo yedenga, so that bandiri kunotengesa Mwari zvitengwe. Ukafamba wega unorwadziwa, ukafamba wega uchipedza kuronga kanzuro inouya yotuta yoenda, ndati ukaenda kunohodha wega uchidzoka zimira inotora zvose kana mhepo ikasamira newe. Ndati ukasafamba nemhepo yedenga unoinvesta mubusiness, mari yako inorova haidzoke. Takura mhepo. Vana vako vakasaya mhepo nekuchikoro vanofoira. Saka tiri kuti kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo yenyasha. Takura mhepo yedenga. Usafamba. Bible rangu rinodaro pabhuku yaGenesis chapter 1 verse number 2 rova rati, and the earth was without form and void, but the spirit was hovering upon many waters. Hapana chinhu chandinofarira pamusoro penyika kunyange yakanga iri void and formless, but yanga yakatakura mhepo yedenga. Mhepo iyoyo ndo yakazokonzeresa creation pamusoro penyika iyoyo. Let me tell you something, your life might be in chaos now, your life might be upside down now, but kana wakatakura mhepo yedenga, wait and see what God can do. And the Bible says in the book of 1 Samuel chapter number 10, and the Spirit of the Lord came upon Saul and he became a king upon Israel. Mwari wekudenga ngakuwanira nyasha, ukotakura mhepo yenyasha. Usafambe uriweka ewe. Mhepo yenyasha pereketa baba kubasa. Mhepo yenyasha perekete vana kuti. Mhepo yenyasha anamaipa vanotengesa. Usafambe uriweka ewe. Unonzwa Mwari akudaro pana Deuteronomy chapter number 8 achiti, ndini Jehovha Mwari anokupai mhepo yekuita mari. Auite mari nekuti uri kushanda nesimba, auite mari nekuti wakadzidza. Kune vanhu vane madigiri avakahenga mumba mavo, pane vanhu vane madigiri avakaisa pasi pemubhedha, but havana chavinacho. Unoita mari ndava wapiwa mhepo yekuitisa mari. Unoita mari ndava Mwari wekudenga ane chaaisa pamusoro pako. Unazviziva kuti ukatakura mhepo yedenga unotengesa madhaka ukaita miliyonea. Unozviziva kuti ukatakura mhepo yedenga iwewe unotengesa miti, huni dziya ukaita mari inotyisa. Mwari ngaaise mhepo pamusoro pako, Mwari ngaaise mhepo pabasa rako, Mwari ngaaise mhepo. Mhepo yenyasha pereketa baba kubasa. Mhepo yenyasha pereketa vana
kutera vana kuchikoro, mhepo yenyasha, vana maipa vanotengesa vasafamba vari vega. kunyangwe nemi vanoimba mari akasaisa mhepo pamusoro pako, with your good voice you amount to nothing. kunyangwe nemi vanoparidza, kunyangwe ukaita a good sermon, but ikasaya mhepo yadenga sermon iyoyo, it cannot transform people. akunyangwe mwanasikana ukanaka zvinengei, kunyangwe ukaita macalves ukaita mahips, ukasaya mhepo hauroreki. bhaibheri rangu rinoti mhepo yaiva pamusoro parute, akati achipinda munda maBhoaz, Boaz akabvunza akati ndiani kosha. Mwari ngaaise mhepo pamusoro pebeauty yako, Mwari ngaaise mhepo pamusoro pevoice rako, Mwari ngaaise mhepo pesemoni yako. Kana ikawana mhepo inoenda mberi, usafamba wega Shamwari, takura mhepo. Kune mhepo inoperekedza, toida mhepo inotiperekedza. kune mhepo inofamba newe, takura mhepo yenyasha, takura mhepo yedenga, usafamba uri wega. unonzwa Jacob achisvika paLuz painzi paBheteri, bhaibheri roti wakavatapo ndokurota hope, andokona vatumwa vachikwidza nemutsika. Mwari akati ndini Jehovha Mwari wamadzibaba ako. achimuka makusheni unonzwa achiti handina kuziva akuti gedhe redenga riri pano, handai ndisina kuvata pano. unonzwa akuti kuna Mwari, akana mukaenda neni Mwari pandiri kuenda akubhadhara mukanditeera. Mwari wandichadzoka nokusacrifice rai pano. And the reason why Jacob waikumira mhepo inomubheka, waizviziva akuti pandiri kuenda into a foreign land handinoda mhepo yedenga. Pane vanhu vakaenda kuUK vakashaya kana chavakabuda nacho, akadzoka nesecheu chete. Pane vanhu vakakrosa border vakaenda kuSouth Africa, vakadzoka vane bag, hana chimwe chaangainacho. Why? Because akaenda ega. Mwari ngaakubatsire utakure mhepo, Mwari ngaakubatsire utakure mhepo. Takura mhepo yedenga, takura mhepo yenyasha, usafambe uri wega iwe. Simba ramakandi rino kunda zose iro simba teura, hakuna unomira pamberi pako, kuna Mwari. vanhu vanofunga kuti maKristu haana chaainacho ndosaka vachivadherera. Bata vasoti tine simba ratakatakura. Imba zama kuti royaoni, zama kusumudza mheni, zama kulonja ziza Genesis, ndopa unotanga kuona ndine simba randakatakura. Usandicherere uchiona ndakapfeka dresi randakapfeka, wotanonamata hapana chavainacho, hapane chandakatakura pandiri. Bhaibheri roti kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Hamunagona kuseka, hamunagona kuita zvamunoda, apa ndine chandakatakura pandiri. Hadzamai zvamunoda, ndopa munoona pane chandiinacho. Iro simba ramakanipa rinokunda zvose. Unonzwa munyora kuti be careful of anything. Don't be careful of anything, because une chawakatakura. Simba rekuteura kuna Mwari wedu, kuna Mwari wedu.
anonzwa kudaro pana Jeremiah 33 verse 3 anoti call unto me and I shall answer thee. I will show you great and unsearchable things. Anababa na mai itai nyisha munoda pamusoro panga zvinazvo basi vakomana nevasikana sekai yenyu kusvika pamunoda handinangu mabasa nazvo ashora yenyu but mukanoona nakukama mukanoona ndonamata mwari wangu unouya unonzwa munyori webhuku yaMikaya akudaro anoti musafara vavengi vangu ndava mwari wangu asati apedza neni. Pane mumwe muimba akaimba song yake iri kutrenda paTikTok akati asati apedza neni mwari uyu anonzi Tinashe Mutandwa sekai henyu but asati apedza neni mwari uyu. Ndinokoneka ndine bhutsu yakapfaruka, ndinokoneka ndakatakura bhutsu yakave yakapera yakapfaruka sekai henyu but mwari uyu asati apedza neni. Hakuna kana kundiona ndisina chandinacho sekai henyu but asati apedza. Simba Simba rekuteura kuna ndinzwe mukristu usachikidzirwa shamwari dani ndinzwe mukristu dani usachikidzirwa una mwari anokuda iwewe. Rekedza vaseke, rekedza vataure, ngazvisakupodhe. Una mwari anokuda iwewe. Rekedza vaite zvavanoda, angazakukuvadza. Una mwari anokuda iwewe. Ukangotaura chete anonzwa mwari izvi, ukangonamata chete anonzwa mwari izvi. Rekuteura kuna mwari wewe tena sovela ra emena mosa andinyari kufamba nache andinyari kufamba naye shamari yakanaka shamari yakanaka andinyari rikufamba nache Yesu shamari yakana. Kana kune chinhu chandisingafe ndakanyara kukuudza ini ndinoda Jesu. Kana kune chinhu chandisingafe ndakanyara kukutaurira Jesu ndi mwari wangu. Kana kune chinhu chandisinganyare kukuudza ini ni mwari wendinomuda. Kunyangwe ndisina chandinacho ndati ndikuudze kuti Jesu ndinomuda. Ishamwari yakanaka. Kunyangwe ndisina chandakataura asi ndinomuda uyu. Ndinomuda na Jesu. Shamari yakanaka. Kana ndawira mataka anonisumuza Ndinotemba na Jesu. Shama inani na chimwe chandinacho ndinotemba na Jesu. Ana connection, ana put yandinayo. But Jesu ari akanopedza basa baba. Jesu ari akanopedza basa. Ndinotemba na Jesu. Shamari yakanaka. Don't be afraid, you beloved children. Don't be afraid, for I am with you. Kufamba na Jesu. In tribulations I am with you. Shamari yakandinakira. In worry and attack I am with you. Andinyari kufamba na Jesu. Andinyari shamwari yakana. Kunyangwe mukandivenga zvenyu but andinyari kufamba na Jesu. Andinyari kufamba na Jesu. Nekuti shamwari yakanaka. Shamwari yakandinakira. Andinyari kufamba naye. Andinyari kufamba na Jesu. Shamwari yakanaka. Vamwe vese pavanondisiya munzira uye anoramba akanibata. Andinyari
kufamba na Jesu. Vanofonera vachikata makosi angu, asi Jesu ndingamutsa shamwari yakanaka. Handikatiriko, handinyari kufamba na Jesu, handinyari shamwari inoveresa. Kuna munhu ari kubvunza, kuna munhu ari kubvunza kuti seiko ini ndichingovengwa, seiko sei ndega ndinongovengwa. Unoziva kune vhesi riri mubhaibheri rinoti Mwari pavakaona kuti Leya wakavengwa naRachel naJakobo, bhaibheri rinobva rati wakavhura dumbo rake akabereka vana. Zvorati pane kumwe kuvengwa kwakuti kuti kuri necessary, kune ropafadzo isingauya svika wavengwa. Pane blessing isingave yakamanifesta svika wakuvengwa. Pavanotanga kukuvenga ndokuti tenge kuuya. Samubvunzo waina kuti dai ndiri kuvengwa, inyati pane lefu yeblessing iri kuda kuprofaitwa naJesu wauri kufamba nayo, wauri kuti handinyari arauri provide Kamina mosa na Papa Maria Tobara na mose vela kombreda. Abibina mose vina mabia na Akabaria ta ebresa. Jesu ibwera. Jesu ibwera. Pandemire ibwera. Jesu ibwerangu Sebelako apreta kabina. Oh, Jesu Aparia tombre toxa. Aparia toxa. Aparia takamina. Oh, Jesu Aparia taxobar. Apapa compredos. Mire. Jesu Unozwa David akuti kana moyo wangu waremerwa ndinoenda kune dombo rakakwirira kundidarika. Kana zvandirwadza ndina Mwari wanondoturira nekuti iye ndiye ibwe rangu. Kana upenyu hwarema ndinoenda kuna Jesu ndiye ibwe rangu. Kana mari yareni yaramba kubatana, kana mari yefizi yaramba, kana upenyu waramba kundisustaina, Jesu ibwe ndiye wandomira naye. Oh, Jesu ibwe ipo pandimire. Oh, Jesu ibwe pandimire. Jesu ibwe pandimire. Kune hama dzedu dzakaenda kuSouth Africa musatye Jesu ibwere. One day march against you musatya Jesu ibwere. When xenophobia rises musatya Jesu ibwere. Namatai kuna Mwari tichengete. Muri beka mungakuna tichengete. Kune futi kuSouth Africa kune mbavha. That a lot of things, but what the Jesu muri ibwere tinomira nemi Jesu. Oh, Jesu ibwe iro pandimire. Jesu ibwe pandimire. Jesu ibwe pandimire. Aya Jesu ibwe Aya Jesu ibwe
You lost everything in life. They fired you at your workplace. Relatives cannot stand with you. No one is willing to support you. You are depressed. You are suppressed. You are oppressed. You can't see light. You can't see hope. But Jesus is there for you. Jesus is there for you. He can hold back your life. He can restructure you again. Chama, nibe munhu wanu Bible akatangwa naye naMwari ane chinhu. Joseph akatangwa naye achibva mugomba nehembe dzaakapfeka but akaenda apafa. Jacob achibva pambaba baba vake hana mombe akatakura wakabva nechimuti on a staff in his hand but achisvika kwaLabani wakabva nepfuma. Hana akanga asina chinhu but Mwari akamubatsira akaita mhuri yake. Shama Mwari akareconstructa upenyu hweava. He can do it again upon you. Don't lose hope. Jesus is your anchor. He's your storm. He's your anchor. He's your anchor. Pandemic. Dotini andina siva Jesu ivai simbara warandina simba ela masotaya ini andina simba wari inandina simba Jesu ivai simbara mawa simba rangu naima mirani ili andina simba Mwari Jesu iwai simba rangu. I cannot continue with the little strength I have. May it become my power. Ili andina simba Mwari. May you take me from where I am to where I want to be. Oh Lord, I'm starting from ground. There is no foundation, no backup. Be my power. I don't have enough energy to drive again. I don't have enough motive. I don't have enough energy, Lord. May you push me once again, Lord. Push. I cannot see light once again. Open doors. Open my eyes. I want to see, Lord. Give me your power. Andizoti vana vandovapererwa andizoti vana vanotyei Mwari andizoti vana vanopfekei andizoti rendi tabhadharwa nani andizive Mwari ndipende andina simba handisi kutaura nevanhu vanazvo ini handisi kutaura nevanhu vane upenyu right ndikutaura nevanhu varemerwa ndikutaura nevanhu vaneta ndikutaura nevanhu vari kuti apostle I cannot take it anymore ndikutaura nevanhu vari apostle I cannot move again. Mwari kave simba rako Mwari kave simba rako Mwari wangu chiwai simba unozwa Mozisi akunyora ati dai asiri Mwari murenje ndaitanga
petswa nezvinyavada dai asiri Mwari murenje dai mvura yepamara yakatiuraya nekuti yaivava asi wakava simba redu Mwari mumwe chete iyeye ngave simba rako paunopererwa ngave simba rako pazvinorwadza ngave simba rako pazvinorema Lord, I cannot continue anymore. I cannot continue anymore. They are trying to pull me down, oh Lord. I cannot continue anymore. May you empower me. May you empower me, Lord. May you push me once again. Holy Ghost, may you push me once again. Holy Ghost, may you empower me. May you empower me. May you empower me, Holy Ghost. May you empower me, Holy Ghost. May you empower me, Holy Ghost. Andina simba da pererwa Mwari chimai simbara kena sevela kariano sevena emirakiano sevena imina biakiano maniano mo sevena emiriatia kamania ma sevena mana ena me sovene me na mano sevena ameriane sovena me na nama apina mariano sovena me no masana mo emino ne meriato me menana sovena ma emina ma sovena ne manosa amene meriano saneme na mano amina menose amini minane amini misanamo amini nana Chiporofita chamakandipa ichi Mwari chipo chamakandipa ichi Mwari chamakandipa ichi Mwari chamakandipa ichi Senama, every Savina, Emenamo Sama, Enamo Saya, Emena, Kinamo Savina, Abriti Savina.